Notenda kuti kana muri komapuwa zvikaru zvamapiwa munotedzera mitemo inofanira kutedzwa nekanzuro ichibudikidza kuti mbona kanzuro yakusumudza mashoko ekuti basa ari kufamba zvakanaka pavanonangana naye ndimama ndinotiri kuti nhasi masabhuye asingatedze mutemo wekanzuro haakodzere kunge ari sabu anoziva haakodzere kunge ari sabu wamambonyana saka batai mashoko angu nomezi kukuisai tokuisai sitingadabvisa toisa munin'a wako rwadzo westere anoziva tinoisa munin'a wako kana mukoma wekuti rwadzo westere toisa zvichimbi zvapinda zvakangotaimira zvadimbura hazvirwadzi kubvisa hazvirwadzi kuisa mumwe masabu vakutambira panhasi Mese mutambire? Atenda kana pasina kundonyadzisa togadzira. Atenda ita kugadzira vatambira fiso pepe. Yazoti kana pane asiri kodwa tamugadzirisa. Vatambira kwa. Asiri kutambira. Asiri kutambira. 1 2 3. Obdara makapita kuri ngoya mkura wasaka kutambira. Sasa kutambira. Pane itsamba hii. Tum. Governo vai saber. Senta bem. Maroda Rural District Council, all correspondence should be raised to the chief executive officer, and not individuals. So boss, 108 Maroda, technology, I shall not know. The Katumotangra Magazine 03 July 2026, Chief Nyango, Moseva Maroda, Barbar's RE, Kunoa Soronya, removal of gardens from the wetland between Gods and Total Village. This was my garden, Rimpanji, Ziman, Madofuna 9, Latipa Gods and Total Village. Council has noted with concern the continued degradation of a wetland between Gods and Total in an area of your jurisdiction. Observations have been made of gardens being erected at the center of the wetland. It is against this background that we write to request for your board in the book of the identified garden. We expect the wetland to be cleared by 20th of July 2026. But Mambo Nyando delegation yao vakumbirwa nekanzu magadhena ari madofona ese anobiswa imomo 20 July asati apfuura. Nofuka zviri kubata kubva pagodzi kubva pabiriji pai kuenda kuseko chipatara kuda ndopakagarwa madofona. Vakazena vakomana vako vanozofungwa kuti unopisa chete vanozofungwa kuti vamwe tsamba mangu vari kuvabvisa. Chimwe chepiri ndorime magadheni evanhu venyu makaisa ndinokona kwetsamba yatonyorwa haisi kwenyu asi zviri kuuya. Zvimwe chinogadzira vanhu panzvimbo isingatenderwi. Zvimwe chete kuti negadheni asiro masabhuvacha chungwa haida kutsamba ndakauya ndinoitira kubviro chiri chikumbiro zvikutariswa mabhuku zvakatariswa ndobva vamwe taonekwa tisina tikakumbira kutesa kupera kwemwedzi. Ndakanoendesa mari musi wa29 June. Masamoni razoya musi wafundo bhuku rangu rakanaka harina mune deadline akutsvaka kukuzivisana chemo nyinyi ndechaanimi chakupi chabva pasamoni rangu rikunzi kunzi uya kutariswe bhuku rako unyange rakanaka masabhuku mamuri kubvunza asiri azvinzoenda kansela mazhazha mugari apo nei vakapuwa masamoni
Pamusoro basa. Kune exercise yema internal auditors. Anouya kuzotarisa masabu aya kushandisa sei mari. Saka pakaitwa zuva rakagadzirwa zuva 11 June vanofanira kunge vauya masabhuku ainamasitibusa avo. Saka pakauya masitibusa kune vamwe vakauya vanoda sei kuuya. Ipapa pakabva pasumudza zvakare nyaya yekuti pane masabhuku akauya ipapa pakatoonawo kuti kune masabhuku akatodya mari. Zvirimo pamakasenderwa inini rangu ndakapuwa PDF yacho ine masabhuku. Saka internal audit zvainoita kukanzura ikaona pasumudzika red flag inobva tasangana tese. Saka pakazoiswa full council. Full council yaitwa pakazomirira kuti madzimambo vabatsire zvakare necollection yemari isiri kusvika kupi mukanzu. Saka tirikuti ipapapa zvakare panonzi nemutengo kana iwe sabhuku wadya public funds zvareva kuti iwewe hauchakodzera kuve uri sabhuku. So ndoda kuti nditi ndaigara ndakavataurira musi wakati tine zvekuiti masabhuku uyai kana paine akadya mari ngachidzorera zuva iro risati raenda sei. Saka kanzura ina kugutsikana nekuti vakauya vainge vari vashoma vasina kuendongo vakaenda sei vakawanda. Ndo pakazoitwa internal audit yakabvaisa red flag kuti endai muudze madzimambo ari kumadhilevi. This exercise haisi kuno kuchete kwanyanduru. Musi wa18 ndikuenda kwamambo nenguva. Musi wa maybe kuma20 kuchidendere kwaSamuel. Bosi takapiwa ese matsamba ari muno. Saka izvozvo ndo zvakaita kuti mambo nyanduru mufonerwe muisirwe tsamba kuti zvinhu izvozvo hazvina kuita sei hazvina kuita. Ndoda kuti ndi anogona kuverenga averenge matsamba macorrespondence akaiswa kuna chief nyanduru neandakapiwa wozi ndikazvitaura ndirini ndotofanira inini ndiri kutongesai but handisirini ine leta yayo. Saka isusu pafukazo ndo patakabvumira ndo pamazuke ndo pandakusendera ichi pamasenderwa nekanzuro. Saka inini ndimadedza masabhuku enyangamirio then nyaya yacho yese iri mukati mevana tingasochiverenga chiedza nguva tinokwanisa here kutibatsira kuti tizive kuti sabhuku ingana kuendesa mari ndiyani masambo masabhuku aya pane here anotokana nekuti zita rake zvakaiswa apa iye mari angaendesa. Then pane deadline yakaiswa after vatadza kuuya vakambopuwa 3 days dzekuti kusvika musi wa14 havana kukombera. Vapuwa dzimwe 3 days kusvika musi wa18 havana kukombera. Kune vamwe vanakazopambira kuti aumani nyaya haisina kumira mushe ndokuvada. Saka vamwe vacho vanobhadhara deadline raita sei. Saka pane nyaya ndepe deadline ndimurubata. Saka kanzuro yakaisa madeadlines ayo vasina kukombera futi kusvika ipapo ndo vane masamoni futi aipai vavasuku. Ndapedza kuwedzera vanozva vakadzera kana ukatongwa mudare ramambo yangu kana chero dare unopiwa 7 days dzekuapila. Ukasapila within that time frame 7 days zvakuti wawirirana nejudgment yataurwa zvokuti inini zvamusina kuzobhadhara mari yenyu mazuva mamutipoisai makareva kuti makatobvumira nezvataurwa pari zvakatinyorwa mubhuku. Saka mawirira ndiri kuti pane fomati yatinayo kune masabhuku akanga aendesa mari ya2025 yaungu wasina, kwozoita mari ya2026
deadline yayo vane masabhuku vanoda kuti titaurira chokwadi. Kwakatouya manotisi achitaura kuti tikupedzisira kubhadhara mari yemutengo paevery munhu musi wa20 June. Saka kune vakaisirwa manotisi chokwadi chiripo. Saka nenyaya yekuti development haisi kufamba changamira, tinotukwa nenyaya yekuti munozviziva imi kunzi mugwagwa haisi kuita. Munhu anogara ne3 years asina kuendesa risiti kukupi kukanzwa. Saka ndosaka wakuuya ma-internal auditors achiuya achisoona kuti zvinhu zviripo. Ndinoda kuti nditi kune masabhuku akaisa mahouseholds awanda. Saka vaisa mahouseholds vanotarisa because every village rane nhamba yaro kukanzwa. Saka pakabhadharwa nakunzvi 1 inotungamirirwa navamatema 1. Ipapa toda kuti muzouya muzotikatsisira umosaka. Sabhuku kunzvi 3 ina apostoli vangomira chete kupiwa mari, but ndo vari kupi kukunzvi 3. Kukunzvi 2 kuna Nathan kana asina kuzouya unoda kugadziriswa. Saka varitsvaka vati nyorai mahouseholds kuti household ine vanhu vangani. Saka vanhu vakachinyora. Saka kanzuru inozofamba mari vakatipa maregister. Unototaura kuti kana muri semuenzaniso, regai nditore bhuku raChakwanda. Chakwanda ine mahouseholds 11. Vanhu vanogara vese vari pamwe chete 40 vanogara imomo vakafanirwa kunge vachibhadhara $200. First quarter hapana chakauya, second quarter hapana chakauya, takupinda mu3 ofuti zvakasimudza futi eyebrow yekuti inini osakanzeri performance yedu yewadi haina kuita sei, haina kusumuka. Ndobva ndapiwa rate yekuti pamari yawinayo yabhadharwa nevanhu inoita 1,820 instead of mari yebudget yakabhajeta 34,820 of which deficit yacho mukaiona vanoziva zvemari yakakurisa ndobva ndapiwa 5.2%. Saka vanhu vese vanenge vakutarisa kuti iwewe urikuda kuzouya uchiti toda kugadzira bridge rekunyamapfupu, toda kugadzira kiriniki, toda kugadzira sei, wati wako iwewe yako ndeipi mari. Ndosaka makazopiwa madzimambo. Saka madzimambo akati no, hatibatsiranei kuti zvinhu zviite sei zvifana. This is handina munhu wandakatengesa, asi munhu aitengeswa neveva ripi? Unotengeswa neresponse yako. Neresponse yako. Saka kana paine vane zvichemo, ndobva ndakataura. Kana iwewe uine nhururani iri mumutama kwesi uda kubhadhara muchemo, iwewe wakasununguka kuenda kuna mambo, unotaura kuti mambo, inini panapa vanhu ava havasi kuita sei. Mambo anogera navo ochingoya chinodiwa pasamoni handiti mari, iwewe rudiwa $15 wotadza, samoni ruda $60. Anenge awina ndiani? Saka zvese zvidaitaitaura masenzero akuita ezvinezvi hurumende, regai nditaure ndii, masenzero akuita hurumende mazuva ano haisiri zviya zvataiita kudhara. NDS 2 iri kuti nyika inovakwa nechi. Saka development yese inotorwa muwadi, inotorwa papi, haingobva kucentral government, inovakwa mumaoko medu. So tine right yekubhadhara mutero, ende mutero wedu hatisi kubhadhara $5, ende mutero wedu hatisi kubhadhara, tikubhadharisa per capita. Panoreva kuti inini ndine vana 6, inini handisati ndasvika 70 years, inini mudzimai wangu nevana 4 tobva taita 6 times $3 inobva yaita chi 18. Kwete zvimwe zvakanda kuona manje kuti munhu anongozouya kuti hatiti toda kuita $6. Isusu tinopinda futi zvakare pakaonekwa kwaramba kanzuru inouya nemaudita ayo, wopinda muvillage. Ende zivai kuti muvillage ino akufamba vanhu vecensus vaya, ndovamwe vanoburitsa mastatistics enyu. Handiti muri kuvanza
isusu mukatinyepera but vesensas vai vanozokudza kuti muvhileji rakati kune vanhu 1300 muvhileji rakati kune vanhu 600 something. Saka izvozvo zvese vanotsvaka saka ndo pane nyaya. So tikuti isusu kunyange munhu akazorobhangara but kana akatora mari yevanhu kureva kuti akanga atora mari achisenzesa public funds zviri nyore kunenge anga asina kutoodhitwa akazotadza zvake kana akatomubhadhara hana. But kune chakasimudza eyebrow chanamiri pane masabhukwei matatu pakauyiwa kuchirasabadza vakawanikwa near almost 1000 yakenge isipo inosanganisira vaganja ndati kwete nyikudzwai ndati masabhuku matatu kunosanganisira vaganja vosanganisira vadhira matarutse vosanganisira vekwagwashura zvirimo ende izvozvo zvese saka izvozvo zvakahighlighta kuti muri mese vamwe kunyange wanga wakanaka wese waiswa mukumbubi mandinzwisisa ndabuda pachii yakwachota unoenda sei andini mandinzwisisa saka ndozvokaiti right pamusoro taure tachikumbirawo mambo ndine makurukota ese ari muno kusanganisana kansila wenyu sabhu mapfumo manyanduru ndiri nyanduru mapfumo tachikumbira sezvo tina vamazhazha ari mwana wedu wemuno kuti kukanzuru yedzai kutipa mazuva kana kuti mwedzi inonziyo first quarter ndimataurira mukuita makota kuti makota edu anofanira kuti achisvika pakati kuti makolekitira tina mari tichiendesa zvakati zvafanana netaurwa maita kuti deadline yanga musi wa20 handiti June isu amwe takazomhanya nemari musi wa19 handiti which was too late kana sekutaurwa mabeta hatina kuti mhosva yedu nekuti kwatiri wose hazvina kupinge zvakuita mafoni kunzi mari maida kuti mari idiwa musi wekuti takangozvitambira sei zvazviri pamwe ndakaposwawo nereminder asi zvinoitai mazhazha wedu unengedaka kukumbirira kwaanoenda kumusangano anotoshaya kundopinda pasi nekunyaya nekuti ivo vanhu vavo kana vasingateri hauna mugwagwa waunogadzirisa wagona kugadzira kana 500 mita chete nokuti kavanhu vavo wabhadharina saka dai mukamukumbira anongoti takunzwi tazvidwa asi chibatsiro kunyika hazvina right nokuti inini tangamiri regai nditaure chokwadi nehandina mari yekusendera munhu wese kana kuti neesei ndine nyaya yekuisa takagadzira group reward living development chese chawai chini chichida kuti chitaurwe kana uchida kuti wasei ndinoisa pawhatsapp group reward living handiti saka vamwe vazhinji vachiona vanoti no zvewhatsapp hatidi ndikati ai kana pasina iwewe sekretari wake ndati pachi toisa imwe anouya chikudza kupi kumba kwako saka zvandiri kutaura zvese musi wayachona vatakenge tiri kwepo ndakati this is the second court and pandakatotaura taigara ndakataura kuti no mazuva ano tiri kufamba nemakota ekuti January February March handitika April May June July August September ninge yato fourth quarter takutotanga kupinda mubudget saka mari dzese dzinofanira kunge dzabhadharwa ndinji kuti isu tichikwanisa kuwana mari yekuonesa kuti no mari dzenza makabhadhara kune takuita zvakati 70% yenyu ofuchire gaititaure mama kuti inini sakanzira wenyu nemasabu pakati apo pamhene pachibhadharwa mari but ameno zvakazoitika
takatotenga almost tine 30 tons dzesimende dzinoda kuti dzigadzire bridge pamanyanya mapfupi paipa. But kuti ndichienda noti ndipei zvakatiwa ndipei 600 liters dzinodiwa dzedhiziri kuti dzishanda. Vane mari dzawakabhadhara vanenge vachitaura kuti shandisa mari dzako. Saka development inosara muchiti ndikatoratadza, but development inosarira kwatiri tisiri kuteerera. Mari dzinoita dzimusha dzine nguva here kuzokwana kukoreka kuti mutoikodzera gore negore. Zvinotome zviritokodzere kutoti munhu anoziva kuti as long as tatodzoka chatinoenda totanga kuita budget zvataurirana kuno kuward level nezvichanobuda kuward 14 pachihotawo nezvichanobuda kwazvozvo zvinosanganiswa. Ava vanenge vati tirikuda 2, vamwe voti tirikuda 5, vamwe voti 6. Tochisanganisa pakati tochiuya pachigumani. Average yachona ndoyatinoenda sei yatinozodira. Inenge isina kuti isusu kuward level takandaramba takandaramba $3 kana takandaramba $5. Titangoseenza zvinezvipai nekuti ndo zvanopasisa budget kuna minister welocal government kuna vagara kuti chisenza igore rino mukuda kuti chisenza zvakati. Pamusoro mambo wedu pamusoro mambo isu kwasitendekufamba kaika pamazhinji ndofunga rangojuya kutaurwa namambo usaziya ukoko asingazivi kuti ndaupera apa zvichibva apa zvinenge zvinotava kuziva tese matigarisa pasi kuda kuti zvinhu zvetateerera hapana ingatiziva tokunoti kana kuna December zvedu tinobhadhara nekuti mari mhomwe dzedu kana wari Christmas wabereka tokwafa neChristmas kana nanhasi tamugorosina saka tiri kukumbirisa kuti nhasi matiita chinhu chakanaka tiri kuzvioera maoko ngatirege kushorazve kansula wedu ngatirege kushorazve mambo wedu tofanira kuvatenda vachitifundisa nekuti vana mabodori pamusoro. Regai nditisabukupindura takaita misangano yataita pamakomo vachirasabadzanidi muchida kuti munoda zvakati kuda zvakati asi ndodzopedzera ndichiti hatibhadharai mari kuti zvinhu zvedu zviite sei hazvisirizvi. Saka ndomamirirazve saka kana pakatwa danei panouya umwe dano. Adzimai vakatupuwa pera nhasi havazopuwa mari yechigayasvondoro nouya masabhuku munganditaura zveshuwa kuti hamuzive kuti mari inotipa nguva yemutemo tinetakunyemba ipapo pamusoro munenge mahonga nekuti handisi mazhazi akutaura asi ndinokuudzai chokwadi nekuti mutorwa ndianokuudzai chokwadi asingakubhabhadziri mutereni chaiyo chaiyo first quarter ndozvinonyanya kukosha kansoro kuda kuti first 3 months January February March kana mari dzaende munhu ani kuti anoklema maprojects akakuinane wadi yake pawadi paya haagone kuiswa fufield kana musina kuaffiliate yeaffiliation ndokamirirana akaita mari saka zveshuwa mari dzekanzukana ndozvizvoitwa kwesi mwaka semanzi kana takwenda muna June dzinonetsa kubatanidza mari dzake tazonopinzaa kuti zvitomwadi anoita magumbi pamusoro mambotanamiedu mapokotesa masaka hoku nyaya ihoku makatinarangarira paiyeche asi nyaya imamirira yakaita chaiko kuoma kwainenge yakaita tine vabereki mumamisho zvekuti unonesekana ndofunga yekansila ndakatogokutaura ndichitoti ai matomboyo muvhileji mangu ndandesekana nevanhu vanhu mari havasi kubvisa mari yaito isisi hatiwani mari yoti tikazobvisa mudzi homwe dzedu here kuti titiendese kukanzula
mari inotobva kuvanhu. Muchero wongu unofanirwa kuteerwa kubva kuna Pirato, mutare wainotevwa, unoziva kuti muchero pasi pano uripo. Asi vanhu vacho manje kuti vakuritse dzimari idzodzo havasi kuita. It is the waste of it. Kaive nevanhu vakuru vanga vachigara nehomwe dzakanaka. Izvozvi the waste of it this year nezvese zvazouya zvichiitika izvi. Vanhu vakuru vaya varimo tikavati muchero vanga vachikurumidza kutipa mari yokurumidza kuenda kukanzuru. Zvino vanhu vakuru over 70 dzese dzakakanzurwa gore rino. Unenge uine vanhu vakawanda kuti ava vaperi vechidiki vari kuyamutsa, vari kuti vana wezvikoro vari kudzingwa izvo zvari mumamisha. Michero yacho vari kuti hatina mari yacho, zvotibata isusu masabhuku toshaya zvokuita. Zvinoda toona kuti zvingaitwe sei kuti tovaita sei, tovabata pahuro tichiita sei, mhuri dzese dziri mumamisha dzichiita hunhu hwakadaro. Mambo wakansela zvavataura. Right, Vataura nyaya yekuti pamamabana. right. Vataura aupero zvamutaura. Kana saka kanze vataura mashoko ekuti iwewe unenge wanzibhadhira $15 ugokuwa someone with $60. Zvichireva kuti anzi aita losi ndiyani. Nyaya yavo pamwe kanzela mwamusina kutsanangurira rwenyuku kureva kuti chii. Kunzi 60 ratodare ramambo. Saka iwo kanetswa nemunhu uya kwani kwamambo vanhu vakotokuvarwa masamoni nese marizesabhuku. Saka mimi huyai nekuti makati vanhu kudiwa mari ndizvoka huyai paine nguva taurai paine nguva vaonera masamoni isu tisoterai negina mari kansela kuti kana ndatoka nyaya yekuti iwo haunobhadhara kansela kauikwa mari dare tinofanira kuzadzisa zvatotongera nyaya kuti tomutoredza richidai zvatotongera nyaya yekufanira kuzadzisa pamuchado. Saka imedzera kubatirwa nedare makasabatirwa nedare ima hamuna simba maona sabhuku yakadorowa nonhasa waipanatapa simba anenge asina simba. Saka nyaya dzenyu ngemuti hatina nungo dzekupa vanhu masamoni ende sahatina wakatopa hupu yomunhu mumwe raipota urapirwa hupu tinopa samoni resikisi yokuve $3 sitoke muchipsi Pamakona. Pamusoro mambo chinhu chiri kuitika patiri kunyatsoona ndinofunga kumakore ese aya kare hamuna mboona tiri mudare rakadai rekuti hapandi toramba kubvisa mari dzemutengo. Mabhuku edu anga achifamba zvakanaka tichinobhadhara mari kukanzuru ichitipa tumari resistant life kwemakore ese ari kumashure. Asi gore rineri ra2026 rauya riri hashi rino chiki yakanyanyisa kumasabhuku. Kana chiti chiki dzakanyanyisa kumasabhuku hatina kuwana nguva enough yekunyatsokolekta mari sezvatinochiita. Ende ndinoda kudzoka ndisandakoshowa kuti kansera vedu ava vaitotibatsira wezviwanikwa iyeyo tichiti kana takutambira zvino mumasekwa kansera vabvamira kuti hakuna ari kuwana 10 kg yembeu asina kubvisa mutengo. Handiti muona kunzwisisa kwavaita waiona vanhu vachiita kiu kusvikuru vose paita zviwanikwa tikunzwisisana zvine iye zvinezvi. So ndi2026 watotova nezvake. Handiti ndofunga mari ezacho akanyanya nda2026 handiti murikuona. Saka ndasandisa weniwezi zvekuti hashi Regai ndidzoke ndichiti kunendo nokuti pese patinoadresa komanda ndanga ndichitaura kuti makore ano atatopinda new dispensation iri kuda zvinhu kuti yatiratanga tichiita kare asiri vari kuita sei asiri wachabeka. Ende pataitoita misangano yese ndainogara takati iwewe kana uchiziva kuti vanhu vako vanofanira kubhadhara 1000 chibreka mari iyoyo in 3 months kuti iwewe wambowisawo mari yakati iwewe wambowisawo mari yakati unorekodwa nepana paigainditauro kune mamwe masabhuku asina kutopiwa masamoni nenyaya iyi vakateerera vakatobhadhara mari dzani. Saka handireva kuti vakapedza asi pane chidimo chavaita sei chavakambisa avo vanozvidzwawo mukatosarisa papaningirina pane nyaya yekuti hamene kuti rimwe sitrain ndosaka makazoiswa
nesitrenya rinonyatofamba zvakanaka rakaenda kunopewa vanhu ndo rakakuisai. Asi pakuti maachievements ndimi vanhu muri 3 masabu Mutota, Gondo naMuzvitswa, muri 3 ndimi vanhu vakaisa mari yakazosaka kuti tiwane 5.29%. Saka izvo zvese zvinotokakureka. Saka ndiri kutiye zvinezvi makanyatsonzwa patakauya chimwe chanhu chatakaitira ndechekuti patakaita workshop yewadhi taida kudedza masabhuku ese vachirasavanza vamwe havana kunyazei kuatenda. Ipapo anonzi DA vazoushe pane zvavakataura handiti. Saka tese manje tinenge tangoswa mukumbo mumwe chete but hazvizi kuti zuru manga chena inobarira vareje ndo zvakaitika. Ndachitwa padanda gore rino kubva izvezvi hachichatongotambirika. Why? Nekuti isusu kanzu riri kuretwa kumusoro naagara maperformance contract wagaraoyasiwo nachairman vanoretwa zvavo pabva pabva tinoretwa pawadi zvima achievements amaita vachi pawadi. Saka isusu zvinoitika ndozvo kanzara arinaunawo mari yoseza vai kuwadi kwangu. Saka ndikangomira gore rese kuti ratsvai ini ndiri kuti tine 30 tons 600 bags dzakagara dzikutooma nepanga pekuti vanhu havasi kubhadhara mari ichazomirira muna December kuti tiende kukowa kunosenza mvura ichinaya ruwa rwazara pachashandike hapachashandike. Saka zvese izvozvezvo zvakaiswa mumutemo yazvo. Ini papa ndikutorei kana ndisina madevelopments ndisina mapartners anotouyawo zvibatsira kuita zvinhu ndikutorei. Hazvishamise kutozonzwa kunzi tine makanzerazi kuRDCU aita underperformance vakunzi ndavava. Ende chinhu chanetsa ndechekuti even musangano wedu unenge uchichiti imi mishandai tinoti zvinhu tiachieve vision 20. Saka iwewe manje ukazosaririra unoita sei? kure kwamazvinhu chokwadi mari yakaganga tiri kuverenga mari mumba yakaita 176. Saka mari yakuzoenda sekuru vasimuka nasekitari vakuenda kunobhadhara kuchira sabata. Saka vakazobhadhara 140 i36 handikuzoti zvakafamba sei. Saka patakazoenda kusunda rakapera itakuda kubhadhara mari ndobva vanzi ai mune chikwereti chemumashure. Saka zvotichiita ngezvokudaiko imimi takutora mari yamuinayo izvozvi tibhadhare kumashure mutinotsvaga mari imwe iye yekuwedzera iyi vakabva vaverenga kuita 108 plus. Saka ndo yandakazoenda nayo asi samoni ranga raita seranga raweudari nekuti mimi pamakaenda makaenda nemari muchiti yakakwana ndobva matosvika mareceipt book ane receipt book yana pane masabhuku anoti kanzi vekadzura kuuya kuodhiti vanoguruka hari kutotsikapo ndiri kunyembere masabhuku akaumbika zvatoita maita tinokwanisa kuvaita havadi kutoendika daive kanzuro vatizivisa tovasungira vanhu anenge aramba kuuya kuti vatangomugurumura izvozvo ndosaka vakazokunyorera itsamba iyi. Saka ndiri kuti handiri muri kuona zvinenge zvakaitira mareceipt akanyorwa then poedwa mari dhuzei kusvika kuma300 uya wotarisausikana wewe wona ichisvika 250 zvichireva kuti mamareceipt akatonyorwa akatorisiitwa mari yachahiva. Saka vanotoisa manje wobva watokuisai kuti something wrong zviri vai urisipo. saka nai kanseni aya masabhuku arikuramba kutera toagurumure inini handikauzvipa kusvika pane conclusion unodoka tiri muno nekuti kana imati tsamba takaiona
saka isu tsamba takaiona ndizvoka saka imimi nemunhu wamunochenda naye tsabhu dzotonedzerana nekuti isi zvapeda tinongotora mazara tonyowo yedu tsamba isusu kukanzuru kwacho kuti aiwa vanhu ava tatovabvisa nekuti havasi kutotedzera zvinhu zvemumusha dzimwe dzedu hatisati tatovherifaya paimwe inogona kuechidyiwa ndosaka ndaenda chepiri iye wadhei kwati tonyora kuti zvakaive masabhuku ari kudya mari tiatacha netsamba yekanzu andika vanhu vacho makada kuona kutonga makada kuzira kwanzi tinyika yetu aimire vanhu vatongotonga nebheura kuti mnagara izanga yebrako saka inini zvandii saka mubvunzo wangu hamuna kuupindura upindure mubvunzo vamazhazha tomagurunura heraya azitorekana nguva wagurunura yekusvika rimi kuti vazive kuti ndivona chamwari vaminetsana vazive kuti asi ndava ndinotenderera wani nyaya plasi havasi nekuti ndiri kuvapa simba rekuti anenge asina kupa mari anaiti musunge andika saka ini ndiri kuti ndivapa zvesimedhengo wanyana vaminetsa hatiti mu third quarter tutasira kuti mari isusu hatiunderstandi hatiti muna July August na September kana kuti panongonzi kanzuru yako yakuzotora chi mari maudit tive tabhadharozva unokanganisa iwe nekanzuru yako ndimativatsamba unokandika kana yaodita tiudze kuti akuya musokati tivatini anenge atoramba tiona kumguna nekuti vamhaswa pamwe zvigaro mukana zvazviri kuita yezvekuti isu inini ndinowana kushanda nekuregerera kuti panenge padai panoda kuti tionesana apani beura beura rinoiringariri but chinoitika ndechekuti zvinonzi munhu adya public funds unoda kutaura zviripo pamutemo even way traditional leader sector munhu adya public funds asina kunoisa mari public funds haachakodzera kuti arisapa wonainga vamazhi mutenderera ngati inini ndosaka tauya kwamunhu saka ndiri kuti ini takutaura zve wauri kugutsikana naye kana kuti vatikape mukana kusvika september ndizvoka isusu anenge asata september isu tokamba tigure tinogura kwese oko tinozikana muna masasa kwanani kwekari akambonunduya tikugurunura masabhuku vari masabhuku mamwacho ane umbohuri hwainahwo hwaanenge achimboita usingadiwe nevanhu ativatirimusabhuku nekuti vanhu havaozomangana saka takatonawo yekugurunura toda kuvhotera uya ife tsamba yakanzuma itinazoatake nekuti simba tinare vatogurunura hatina memo yekunyora yakakura hatina zvekunyora kutokuti aiwa sabhuku aiwa hatina memo yekunyora yakakura ino kungotema nedemo chedu tinoenda panzi ndaona pane masabhuku matatu apa nokupindura yakanzuma alipasai aripasaya anenge asisakodzera handizivi kuti masabhuku aripo here pana masabhuku ndipe ndiverenge perekadzura zondikutaura zvekurenga usapatana ndokuti andi muchema kuti muri kujairirwa itozongopinda ichisimba totasamba chaichaio zvinoenda kumberi ndozvacho pana anzi sabhuku kwashure handizi papapana sabhuku kwashure mai ndakamboenda but ivo sabhuku nasekretari vavo vanenge vari kuzivana kuti takadya mari sei vamazhazha munopihwa zvakuverenga tsamba yatakanyorwa isusu yaatindwa nezeketiizvoka saka imakada kuti vanenge isida kutongogurunura anzi kwashure village aripera ne 276 kani imwe yacho yakasenga imwe yacho inani nemina sabhuku manyoresa muni paveti matemai village frank gama takandisa mari muzuva 29 handina chikwereti shamwari kamutira tipindurire kuti havana chikweretera pakawati handiti inini ivo vakaendesa ngatindipindurire kuti hana chikwereti aiwa mukaona vanyorwa kudai chii chatiri kutaura cho ndo chavati pachira sabadza
ndopatakati isusu mari hatina tinobhadhara kupera kwemwedzi ndobva ndazinda 29 June ava vabva muri kuti inini pamari Kuti inini mune mari yamakabhadhara yandakabhadhara ava munetira 45 right iyo inini harisi dambudziko rangu manje isu kuhofisi tongosoti musikana bhuku iri oweka oti ndiri kuda mari yakati moenda kune musikana uyo moenda kune musikana uyo iyo musikana yenga atinyoreri tsamba saka yekuti aye havachaenda kumusikana ngavaende kuofisi mainternal auditors iri kupi kumarondera iwewe chamwani nevanhu avavo enda navo nekuti ndindakutovadonhedza iwo ndiwanozobhadhara zvomari aiatojatinengatitutenda notsenzi navakari tutendera masabhuku andeka isusu kana iwo uchida kuchengetwa sabhuku wakuva 345 takura kanzera wako nemarondera uchengete basa rako ndapedza anzi matarutse 1 aripera kumdara anzi chii ne 188 Simotora nchemo chenyu. Right. Saka zvamunoita mimi kana maka amuna chikorera ndini. Auya chapaka. Mweri mari chemakabata mo. Ndakabata. Muine chikorera kwa neti. Mara chikorera ngamba. Chikorera. Mari cheri kupi? Chekutotsva. Mari makabata mari. Miraika. Mari kupi? Muri kutsvaga kunani mumusha here kamasani? Kutoita zvandingangoitawo. Mari hamuna kukorera mari here? Kwereta makarwarwa ndakarwara inini ndokudya wandakaita mashure bekubva mari yashota. Mari yashota. Une chikorera chemari? Ataure muri ikoko zvenyu. Uyo ndiandere zvazvo. Saramba hakuna basa taparwa imhaka saramba hakuna basa tingatokutongai makore mashoma kuti maita basa mapedza dare nguva asi mhaka yakadii mhaka yakapara sabhuku matarudzi muuye musomugovera tikutongeni ava tibva takudonedzai nemishini ichionai kuitira kumberi pamashasha masabhuku ari panapa ndikuona kunzviwani anzi mashozhera dzapasi chakwanda makoni mapfumo fare chivanda mutedzi rukure chivhunga vane zvikwereti vanhu vamwe vacho ndova zvandataura zviya kuti pane vaapa zvikwereti vange vainazvo vari takanobhadhara ya2026 havana chavakaisa asi except yandataura yakwamuzvitswa inonzi ndo yakaitika 5% ine 14% yamo wakwamuzvitswa nagondo asipo pano napindura 3 gondo ndiyo munyaradzi munyaradzi kana kanomane mhosva aiwa ukaiverenga pangwapa saka inzwa kaiviro zvataku pamusoro mirai mari dziri apa ndizvo chida kuti ane chikwereti wega wega atioditire oro vakanonoka kubhadhara vacho nekuti masabhuku atitombomadaro ndivari kutengesa nyika vafana kutobhodhesa vanyowani vanoziva kuti nyika haitengeswi saka wese ane mhosva apa shamwani ndosara tiutipo odini ndingane chikwereti chake chakati tibva takudonhedza aya masabhuku atikubvisa tikuita kuya kumamusha kwenyu tichivhotesa vanhu mazwa mazvida vabereki tikuyavhotesa kana tikwanisa kusvika pasi kuringawo ngaindikubenza ndinakonzviwani yakabhadhara ine mahouseholds 210 mari yavanofana kubhadhara vanofana kubhadhara 1050
saka vakabhadhara kune vanhu 37 vakabhadhara vaita 110 of which pa 1050 ndobva yaita 10% yebudget ndovabhadhara 10%. akatobhadhara payakapinda first quarter ka anga asina mhosva because akatoisa chi mune chikweleti here hamuna chikweleti asi makanobhadhara ava vakaita avanoona isu ati mutomerepe vanotodonetsa makawisa nyaya kune tokotonga fe tinotoadonetsa deadline vakaribata kara musi wa 8 kana sikaundiibana samoniraunderei kana vakauya vanzwe makabhadharei mati takutotapatadonetsera muno vakazi vachivalima makabhadhara 17 tonezitei odhitinga yakatwarei mukaverenga apa sabeyo yamakabvisa iri kutaura takavapa 3 days azovapa 3 days ngai masabhukwini mati deadline anga richingani 18 vachitaura kanzera vachitaura mumakota avo vambosvika kuti pa20 June iri hamelodi ndizvo iri ndo second quarter ndozvonai atora makabhadhara rini 17 June deadline anga richingani ava vane mhosva yekusauya kuita mari yavo vakawedzera pati vakazobhadhara chi izoyaka masapo isaita kuratidza kuti iri serious ka ruri razati yakatira chekuipa nesonodazikoza ndina chifesi takatokwatodedza makatitarisa kuti azikobva zvekutamba kuti handina chifesi maita manza atete mama masabhuku rako pane vakanonoka here apo vanotilistira nokudza kusangana kavamakuteaina regai aiwa pamazita makaneka vachivhura zvavo tinenhau ine masabhuku tinotenda kuti mawaiiraitipedzewana mukwidzo yenyu nyandoromaswaa anyandoro ndine mubvunzo wemazita arapa ilistiwe auti mutipindu ndisaimunokufoneni mazita makaisa apa aya anyandora ndizvoka kwapa20 kusvika pa26 vana vakudeya kana vakabhadhara pane vakabhadhara here deadline dzakasvika isakutovatongawo futi kuti nyaya yebhakapa zvichemo zvavo zvipereka wani vasati vachingoti nakuti mukatarisa mukadeedza mazita ari apa vanhu ivava vakazoiswa after musi wa 18 vane vaine zvikwereti asi zvichiripo zvichiripo hazvisati zvabhadhara nai muvishi une chibereki hana kuya uyandidasamonima pamberi mupfemi mupfemi uripo hauna chibereki wakabhadhara nechikwereti cha2026 pari kunzi kune 0% yemutero wokuwe mashozhera vana masamoni vanyore masamoni vana mamba kepiri ndoti kepiri dzapasi right anzi vakwanzi chigwenesi apa nanyora chigwenesi chigwenesi ausiyo here wapinda katu kochakwanda
ine deadline yarini komakoni September ndinongone 8 vakabhadhara saka va 2026 mune va8 kana kutaura apo ndiani va 2026 ose maracheza tiyawe ene zvinoya tokuzofamba chitokolekta chatichitaura zviya kuti titenge tiri behind mamusingazive deadline tisingazive kuti ndozva saka takutoyomirira September yataurwa nakansela kuti vanhu chiedze kuvabata pao komakanda Ya 2025 sachapera nechikonzero chekuti vamwe takafamba murachitire mari havana kutera mpiwa kumana mazita kana kutaura chokwadi mpiwa kumana mazita mazamuna anodonha tikuwasagamo mapfumo ndiri pano ndakanobhadhara nezvipereki andini ndakabhadhara musi wa 19 deadline ingomuso 20 but vamwevazokupera vano vakanyorwa Tony Hills mari naguse hamu ukachomunareva chivanda ato ari pano vile hazvikuiti hapana toda kutofambira dzina ndizvirekazeta isi mutezi amutezi ndiye akawisa first comment ane chibereki ari pera nyoresa munhu taarekeza kuti adeswa nauchi hatina basa naye ukaenda kukoti ukamededzina kachedza waenda kutoileti akakushaya isimosva mosva tata rukure ya 2025 takaendesa asi ya 2026 chivunga suveta matichizviya kuchembe taurai samwani agarai basi vanhu vari kuchema kuti vaba vasikazonzva zvakuita ndizvo nhasi mava patichini saka ndokumbira kwamanje kuti mazita apa kurumbira zvinodipo kuti ane chikwedzi ndiani asina ndiani kubva tavadzinga ava vaka vapedze grade rakatenda kuitira kwatei 2026 atiti September September ani kutata kwamana zvochema zamu atiti iswa 15 September ndizvo ere mazapo vachikweneze vazvinzwa here 15 September mari ngadzouya ndizvo chikumbiro taenda pamantendi eso vanotambira mapurazi vanenge vane chichemo chiri kuti anzi mandendi kansela nyaya yandokuda kudzika nayo tikangoita izvozvo zvikureva kuti inini basa handisi kuita aiwa munhu akangwara mupindura kuti handataura nhasi ndijuly chigarai maudza vanhu kuti kuchapera mwedzi wajuly kuchapera waseptember munhu anakagadzirira ndipindureni mazita mazvanotaura aiwa ndiri kuti kuchapera mwedzi september asina kupereka matizvoiti kuri kupera july saka inhasi kugara maudza vanhu inyuto mari september 15 september saka akatambira kupera kwajuly anobva atengeta mari yake ya 15 september otambira august saka 15 september yapasiswa nokuti pane mwedzi miri ichapera mashoko akanaka kungoti bedzi kana tichiudza vanhu inaiao zvavanenge vachikupindura musaneswa chazvingoona ndotema nebheura kuno chisaneswe zvokwakatohora mbudzi dziri pachivanzi unoda kuti chimwezi changamire ndanga tina chikumbiro chekuti motipo mvumo yekuti tinyore maphysical letter pangatingeseni zvangu handiti tichiisa karedza zita rakansela kana ramambo kuti mari iwa yatichapa munhu nemunhu ari maphysical letter makopi zvinoona kuti ndo yanobuda moapuva orit ipavanhu vapo nekuti vanhu vedu havasi kubvudza mari iwewe usazvinetsi
tipe mazita kuno chete physical ndoteknika sei tipe mazita tivateverese 2025 kwangu sepa hakuna havasi tati tipe mazita andinoona tibatsire basa rondese nekuti iso basa tipa mazita mazhazha vachingouya nelisti remasabhuku asina kunatuka tako mapfuruna saka mhanya nemazita tikati tabvunza vanhu chikonzero tinongotora mudzi mombe totengeza topakanzuru mari amunyai mambo tinoda kutaura tichakuenda kuno naenda kubvunza kuti apiwa example naamazhazha kuti munhu ane vana 5 munhu ari kuya ne$3 toitambira here $3 tomuti uya nemari yakakwana 15 uzidopa kufira metseni kuti mari zhinji kuva mirai tibvunzi mirai manzwa muchibvunza kuti une chikwereti chemari vanhu vakati pana vasingasiya zvikwereti usaka tamunonambira yamboya musi wechii aiwa ndikurevera kuti kana tatodaro munhu ari kubva agara manje aiti ndakabhadhara tabandati munoita sei ndobadati simba yarodoaaa tatini $4 ndoitevera pamunhu aiwa kana zvakadaro zviza wazvinzwa imi masabhuku mukuita dambudziko rekuti hamutoda kuda kudare tikupei simba anokunzwa chinokupai simba kuno ndechekuti iwo wakazane $4 zvangu ini ndokutera nevanhu tema nedemo amba sabhuku anechi sabhuku akuita nyaya kwamambo ndoteerwa muzvirwere ndo nyaya yatinayo muno chinokupai simba masabhuku gare pasi gare pasi aiwa musimike mambo wakasima mangorere sabhuku tata musimike mambo kana wakasimuka sorry Luego, mira, y la torre muy buena. Mucha obra acá. Isso não vai se embala. Não que não toma não tinha. Eu tenho que vai se embala. Eu já não tô na mão. Eu já nem $7. Samo não para aí. Já diga. Eu já não vou $7 eu vou pagar 6 só para $7. Saka unozati tambura vana vamamboteto kwaipa saka imi makuno chinokupai simba asi mbavha kudya mari dziya dzekuti azokuti azorwara ndazodai mbavha idzodzo pasi nadzo ngadzikudechi muutoni hwenyu anokusvibisai vamusa kuna chikwereti oipepa reini nechikwereti kudata mambonyandoro ana chikwereti here mosi gore rino vasati vabhadhara mari ndakabuda papepa rinodhana rikutaura first quarter hapana chakauya second quarter hapana chakauya saka kana makazoendesa mamuzuva kana muswani azvisazvaita sei makaendesa rini sanduti handina chikwereti kachitotora mari hanzi panapa zvakavira ya2026 takatotora imwe makaendesa ikwenda somandi ikwenda mari $40 ndakafanira kutora ikwenda mari ndegore rino 2026 mandi mandi vamazhazha ndoda kuti mandi isabhuku ndikumutera toda kuti mandi akutsvagei akuratidze mari anenge abhadhara nokuratidza chete mozomutaura kudarisa tate kuti akaisa mari ozi uyu ndikumutera tochitsvaga ndotsvaga sabhuku ndokudonedza sei kuti nyaya dzei dzakawandisa asi iyo tsamba yekanzuro yatibatsira teidurudza vakawanda baba mbombe yakawanda takuenda pane zvidimbo zvaitika tasangana zvimwe zvichemo zvati kuti amene kuti tingagarisane sei mumamisha umu nenyaya yeita munoona tine vamwe vatakagaisa munzvimbo handiti vamwe vatorwa vakabva kune chimwe nzvimbo marufu anongouya handiti akuita chifusi pano apo pane chifusi uyo ari parufundiani chifusi rufu namo vanhu vamuti vari nguva yavaribva kuti
Anditi munozi patengeswa kuti zvakagariswa. Donyeza tiri kutsvaka kuno kuti mutengeso kwemina makanyarara. Aiwa, ndiye basa muende musana kuona mazita pana. Vanosunga vanhu vavo. Tinokupa semufananidzo ndakuda kutsanangura kuti makuva evanhu Ini masabhuku ini. Masabhuku. Hamusimuke munafanza hamusimuke. Aiwa. ndopedza kutsanangura. Vamwata kuri kutsanangura ndovakutengesa mina vavutiza. Masabhuku akavamira. Yani mwana wa sabhuku. Iwe uchitora sabhuku iwe. Baba. Chipai mukomana usabhuku. Chienda iri mukumba chamwari ndowasabhuku gara amerera. Ngakachikumbira kunza. Ndakubira kunza ndiko ngatisindira somanga. Mari kurwadza kwa. Sabhuku haana mari nyaya dzemusha abhadhare mari. Sabhuku anongogara gara basi. Ndiwatoa sabhuku baba neta. Wanzwa? Ungoti pazita. Sabhuku nyaya dzemusha ubhadhare mari. Ndizvo. Mazvindwa here? Sabhuku haubhadhare. Danga muchitaura kuti sabhuku haabhadhare zvakatombotaurwa mumashure. Ko ukauya nenyaya yako waparirwa nasabhuku wopa next unobhadhara. Chatiri kuti sabhuku haabhadhare nyaya dzemusha. Maanotungamirira. Maanotungamirira kuti iwewe vanhu vasakura chisi hatikubhadharisa. Kuti chisi ndechanyando. Ko ndikamangarirwa namumwe sabhuku. Munzi waita sei? Toti ndamuparira musha. Ndamuparira sabhuku wakapana mhosva unosungwa nedare reakumamari. Asi nyaya dzemusha dzachipindura mukomana yakuti muridzi wenyika nenyandoro. Nyaya dzemusha meidisika dzekuti munhu atema muti. Sabhuku haubhadhare nyaya idzi. Unongowisa nyaya kudare. Kutengeswa kwemasitembi sabhuku haubhadhare. Ende tisati mazuva ano hatisi kusunga atengesi. Matindaiva sabhuku. Tosunga agarapo. Agarapo tomubvisapo. Ndiye achazonomhangara kuti akapani mari. Ndoda kuti nguva inonzi nyandoro. Obata vanhu nyandoro pakusasifika kuti vanaseku. Unongosunga mutorwa. Mumvere. Trespass. Ndakagara ipapo. Baba bana achida kutaura. Highlight kupenyu kwatiri zvichaitika. Handiti. Taviga munhu auya kuzogara muchiuno. Handiti. Munhu iye pamwe achazobva kutanga ondingira handiti. Akuita gairosi pasi pana. Ari papa akuita gairosi. Tiri kuti dai tatsvaga kuti kana kuti musha handiti. Vanhu ivavo veutsvanga nzvimbo yavo pavanovigwa. Yani kuti pakakura. Munoita zvipoko zvakawanda kuti waomera ari kuzviita Hataviwe sabhuku unowapa pekuita. Aiwa sabhuku. Kubatsira zichipa masimba kubva kunoka sabhuku wakusanyaya mudani. Chipindu regai. Ndakawanzwa zvangu Sabhuku. Inini ndiri mutongi munyiki zvenyu. Ndinotaura vanhu zvokuita nepekuti vanhu imimi zasabhuku. Kusabhuku akarambirwa. Kuti isu tagara tichiisa pamari ndakumapenyu. Ndopanosunga ichienda mwana. Aiwa. Saka chipindura masabhuku. Sabhuku. Zvandataura mama. Munoitai munoti. Anona nyaya mavisa ipo. Munovisa kudare motsvaga munoti yosei. Nekuti mazuva ano vari masenza awanda wanda. Misha yedu yawanda. Nyika ino ini ndichitakakuti yanzoziva yainzi 8 million. Kutaka kuziva kwangu. Izoziva nemangani census 15. Mbone ada times 2. Saka misha yacho manje mwacho kwakuita nyika kwenye nzvimbo yenyu pairi patinoita undavo. Paulo tongoti mogara pasi. Mozoonesana namambo nekomiti. Nemaelda emusha kutoisa papiros. Ndomoneramo. Chimwe chekupiri yapera kandizvo. Kune nyaya yekutaurwa namambo ava yekukwerera. Yaura yekukwerera. Pamusoro yemachana. Nakwekwenze kuti ndezvemwakauti. Anoziva kuti gori rine rakuna mvura ichaita shoma. Saka ngatigare tagadzirira tafenza kushauri kuti tizive kuti tiwa tinayo kuti tiwane mvura. Ngatiite mukwerere pazvigori taigara tichiita mwaka nemwaka. Asi mukwerere unotanga mudunhu kana nzvimbo
mugiri mambo isi totanga kuzotera chiterawo kwamunenge muri maita asi garai matanga kunganidza zvinhu zvenyu kuti madzifambe tavazondomguva yekunganidza zvinhu zvemukwerera vada kupuwa simba vape deadline zvinhu zvike zvaiva kwamama isu tokwatsire kutera kumana simba tinani kuerera ndomunani anyandoro ndimino chinyakare kutendo kukwira ndovani kuimi vanatarisa nyaya yemukwerera ndinongogara ndichiziva ari kubvunzwa saka sabhuba kana iye ari kutungamiri ari ziso ramambo asingazivi mukwerera taziikwalifai zvakasimba panyaya yemukwerera nekuti kuchitsunga hainovanisi kurangwa hatambona pataiungana aiwa tichikuti akatsika nemagariro enyika utauri nanasekuru handina kumbozviona zvekwerera uongo makura kwanasekuru kwandaitozvionera kune mamwe matunhu chiramba kuti nyandoro unoita mukwerera ndengekuenda munzvimbo ndoekakatoka ndoziva zvinokakana ndizvozvoka kana muchiti ngatitete zvokwamambo hatirirai chandiri kuramba mukwerera pasi pemuhacha ndowandiri kuramba asi zvekuti ngatiteitire zvekuramba muchiti ini sekuru hana kumbondirakidza kuti pamuhacha panoitwa so sekuru ndiani munyanduro aiwa zvachose ndikutaura nyanduro hakuna kusekaka kutaura nyanduro tinemukwerera waitwa kwenkomazana kwamati but vazhinji vainangana nakuti ndo zvandindoziya ini toda kutaura chokwadi ndomukwerera wandoziya ini isusu wekwafundu chaivo chaivo hatina munhu yatata mukwerera isusu taiteera imagari asi pamhiri penya ndopaitwa chii kahwisa semunhu akanga ariwo mukuru mubanda mwanguyi handitida vemvura ndoaitirwa mukwerera iwoyo but wambosina nyanyobata vanhu vakawanda but kurerera biri naganyire chairo ndoraipedza tichitaura zvatoziya iye zvino zvitsituesheni yatanayo handika nemaziviro amunoita nyini asara wamunoziva official wechokwadi wamunobhiliva kuti mambo nanabiri naganyiri ndiani wamunoziva kuti ai chokwadi chikunyeba hatina zvatingamboziya mambo ndiye anotitaura mhepo yaoapindura mambo here chamamimo kana asina chamunoziva munonyarara vamopindura vatindo vanoruzivo kwete kunoti munogotaura nditaura ndichiti chamambo mhepo yamambo yabirinaganye yaigona kubuda pavanhu vachinyepa but zvave zviri nechokwadi chokuti mambo varipo ndo vanonyatsoenzanisa vachiziva kuti handiti inini ndikutaura zvakawisa kawisa akabva sei anogokupa nhoroondo dzake handiti saka tikuti kwamambo nyando ivo birinaganye vane vamwewo mangotedza ngaripo handiti ndizvo pane vamwewo vakashandawo nevamwe vanounganidzwa ipapo vochitaurira vozwa kuti zviri kutaurwa neuyu ndizvozvo here kana kuti kwete apa takutoenda kusaidi kwenyaya takutotsvaga dzimwe nyaya dzakawanda vakomana muridzi wenyika muridzi wedunhu mambo nyandoro muridzi wamugere anoda kuita mukwerera saka tinoda zvinhu zvemukwerera ndizvovatovira zvirikuitwa namambo mambo woita kuita zvadii kutobvumira vokuita zvezvedu zvekukwera pambaimbanemba vokaita zvepamanototaine zviita zvedizvi mambo wochitagwana nodika dokwerera otangwa anamo paipapazenge pakunetseka nazvizvo ndepekuti pataurwa nanyandoro nagara
kuti tozouya kumavillages kwenyu tichiona chi mukuerera asi kana uri kuerera wachangamire hatina aiwa izvo zvese izvo zvakatiraaiwa zvinoita manje zvekuti kana vanhu vachitaura mudare ndokaitaura vanhu vemudare kuti vana vasakungoti vakapusa vanenge vaitoziva vanhu vakataura pasaidi vatase vanokuudzwa kuti aporasika usavaanekana ndaremerwa ndovarati tomu kandirataurai ndiye ndataremerwa pai saka unotopiwa vision nechi bcause vanoona vanhu vava vatori vatombo saka imi makatoona kuti auyanikandoani ndomamufomunemhoda umunyana panyaya yacho sakurewa kunouka kumwana kunokutora kuti free and fair inini ndinokutonga nechokwadi asi wakangotoa kuti chibaba changotoka nakokutonedzachi ipapo futi chero ini ndiri wechokwadi amusori mama taurei murikoko masabu ubitwai vana vanapedza vakura masabu isusu aivateerera ai masabu isusu hatidi zvinhu zvinenge zvinoita utsotsi kana kauvhitaota kevanhu ndizvoka nekuti kana ndiakazitendera dzipasabhuini gore rakapera ndakabata vatendura asi uri kutoona kuti ndakabvisa tendura ndovaraira nyaya yangu ini handizvinhu zvinenge zvichitsotsa kuerera haisi mari mari aidikiwawo ane zviyo ane chibage anochipa manzwai kwanyandinosuda zvinhu straight forward manzwa kana zvakatadza zvakatadzwa mashure ini ndikutozviramba ndipana zvinhu ngazvive zvakajeka nekuti usaone vanhu ngemafuza vanoziva wanganadarotaura zvekuperera ukapinda danyeri navo unaziva kudare saka ngazvezvokwana kana vanoziva ungerema vanhu kwanyandoro usanyepera vanhu vanoziva saka kuperera ane zviyo ane mhuka ane mbudzi ane chii kuperera ngauye saka asi ndiri kuda kutaura macho kekuti kusvika tokoti 15 August zvinhu ngazve zvadi zvaungana izvezvi masabu kana uri sabhuku uboniwai kana uri sabhuku wakauta zvinhu zvako ukwamama uya utaure kuti sabhuku ndawisa zvisatendereti ndizvo damo kuchendesai zvenyika zvezvakati hakuna zvakaimatsotsa anoteera kutora zvinhu pamunozvita zvinoya kuno kana yavakundikana tinomusamuna azvizvo ngatedzere matsotsa tichipei matendera musadaro wakaedza kwamamburi yaudare kuti vati pakeri pedai notisensipo wakaisire chokwadi vacho isire chokwadi tensipo manzwa saka isire chokwadi tensipo iwo wakaendesa hovho yobva wataura munhu ndizvo nekuti vechokwadi tensipo ndenge nchida kuisa kunonetsa ngatiteerera rume taada kuibati pamberi kuti 15 August sabhuku anenge achibvise muriro wacho sabhuku ane musha wainawo nevanhu vakawanda hungu ndizvoka inisivana sabhuku inotadzira more than 50 kg yechivanhu saka itarisiro ndizvoka mukuerera zvido zvevanhu right senyogova inoita